Ini numba manga naufaro uya akasunga murume kumakweda bana. Saka ini ndiri kugarira sadza kwaMutandi. Anditi ini ndiri kugarira sadza kwaMutandi zvese zvaari kutaura izvi. Hatinogarisani zvamutaura kuti kwaendai modana naStereki. Mubvunzei wapinze imbamo iwo wakapinda mbamo nota waitere. Andigari sadza kumba kwedu kune sadza ini. Saka ndiri kukumbira mutipe vanhu vanoperekedza nhasi. Anorongedze tinogara kwaMutandi. Inini ndaisaziwa kana uri mumba uchirwara riri dambudziko rauya kana muri 2. Inini otherwise nemurume anenge achiti problem ndiwe. Manzwa. Inini ndaisaziwa kuti ndo nyaya. Ndaingoti otherwise kurwara kana kuti kuchembera. Hana size neni bawo ndine 51 years. Manzwa. Iyo baba vakura wawa vane 60 chakuti. Inini ndaizvibelieve kuti otherwise zvakuitika izvi kuchembera. Ndisizwa kuti kusungwa. Saka andigarisa sadza kwaMutandi mai vangu varongedze tende kumba. Nhasi. Andigarisa sadza kwaMutandi ndakauyawo kunogarira murume. Anditi murunzwa. Mwana wangu mudiki ane 16 years odiri mwana mudiki uyu. Andigarisa sadza kwaMutandi. Ndainyarara ndisingapumhani naye because ndaita otherwise kunde zvokusangana nazvo. Ndichingoti kurwarawo. Ndisiruziwa kuti ndakasungwa. Handisungiri murume uyu achikwirwa every day. Buku reseriwa ngakunongedze kwacho vai wasingaziwa karara naye. Ngakana ane chokwadi chekuti Mutandi akamuvhiringidza akaputsa imba yake ndiye ega wakarara naye. Nhasi tichibva panapa. Ngaende togare kwaMutandi. Full stop. Sira papinyai. Nini wakapedzisira kunotenda undoweni mudzimai. Ari kupimoya naye. Ona ngauya pata. Imi murume yawe ere? Ana. Ana kwe? Patakati imbiso ndiri kuyenga. Ndakataura naye akati ndiri kuwe. Gare babenye mama. Munokwana. Munokwana. Right. Tati takapesera kuti uyani mudzimai. Right. Chiti paitinzwe mapeshi. Chii chakaitika? Kuti regai titange uku. Mamusipo imi mandiri. Regai titange uku kuna Bookman. Bookman chipaitinzwe nyaya mamira yakati. Ngati handichaziva kuti wanga uri mutsechi ngani. Ndinofunga ngari makuseni ndobva tazwa paane noizi paningirikiti pamba padanga. Saka ndo pakadaidzira umwe munhu kuti ndinofunga mukasamuka vanhu vanodini vanourayana paningirikiti. Mudzimai ndiye akazongoti pane vanhu vanenge vari kuita noizi zveshuwa mukaimuzwe kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Saka takangokasika kumuka tobva tangopfeka mapatapata obva tabva taenda. Saka takasvika tichiona ningirikidi baba wapeshi ari kunetsana namai peshi. Saka tichida kuedza kurambidzira kuti nyaya yacho ndeyei. Wakabvisa nehembe wari kudzivirana kuti kwauri kuenda ufanira kunga uchienda. Isisi hatinomboziva kuti kwaunga uda kuenda ndekuti. Saka kubva ipapo takazongoona kuti nyaya yacho yanga iri kunetsa kusvika awa wakazoprosija wakaenda kwaunga uri kuenda mai peshi. Awa takazobva tawashaya wakadisapia. Saka mai peshi akazodzoka ana mai zvikwa. Wachibva wasvika zikanzi inini ndati ndikutaurire iwo sababa kuti pane nyaya iripo yaitika. Saka wakabva wabuditsa audio ichibva yataura. Yanga iri kutaura baba aningirikira, baba Mutandi namai ningirikira namai zvikwa. Wachibva waedza kutsanangura zvese zvawanga uri kutaurirana zvese. Wazonzi izvoga izvo nyaya iripo iyo wadai. Saka tikati nyaya yacho manje kana yakadai baba wapeshi hawapo. Saka nyaya yacho inotaurwa sei. Saka ndo patakati chimirai imi muzodini. Muzoti baba wapeshi kana akanga awapo tozoona kuti tinoitaura sei. Unfortunately ningirikidi hanzvadzi yangu yakabva yashaya. Saka isisi wekomiti wanga waripo ndichipika ndiye wandakataura kuti unotaurira wangu nekuti kana une kwaunenge waenda uri sabhu handifungi kuti tinobva tavhara ofisi yacho. Saka chiitai kuti mudini mukusare muchironga nyaya yevaningirikidi ava.
muedze kudini kuwaenzanisa kusvikanga zvaramba then isisi tinotorawo nyaya chetakuendesa kumusoro. Saka wakasara ipapo wachibva wabva wachitorana vatorana kudaro wakaunganidzana. Saka munhu angari suppose kuuya anofanira kunge ari baba wamainingirikidi maizviko haana kuuya. Saka ava vakazobva vakataurirana varipo padare ipapo. Pane wanga waripo unofunga hamene kuti wanga wari wangani, iwo ndiwo vanogona kuzotsanangura manje mafambiro yawakazoita padare wachienda mhiri uko kuzonga waruda kuenda kundodaidza ningirikidi munhu angari suppose kuuya padare. Saka zvadare ini ndakazongopiwa ripoti tadzoka. Saka ndobva ndati inini manje kana nyaya yacho yakadaro yekuti inini munobva muchienda uko makaita magroup, saka matonga nyaya yenyu mega, saka itai kuti muenderere mberi. Ndopandakati inini bobo wapeshi chitorana nehama dzako muende imimi mundoyananisana nemudzimai wako, nekuti nyaya iyi yakunetsa ndeyekuti murume wamazvikuru haapo. Saka izvi asipo hapana mamunga kana matongero yatinombogona kuita. Saka imimi yananisanai makadai muri mega muone kuti zvinhu zvacho zvinodini zvinokufambirai sei. Saka pange pava kungoitika noizi manje zvokuti zvinhu zvazvisisiri kuwirirana muraini mabva maita hoho. Patakazobva manje taenda kumusangano uko tichindotaurirwa kuti ningirikidi mari yemupurisa haisi kuita mushe yaita shoma. Saka tinofanira kunga tichidini tichiita kuti tiningirikidi tikwidzirwe mari iyoyo. Saka mari iyoyo yakataurirana vanhu vachibva wawirirana mari yanga iri suppose kukwidzwa. Saka ndakuchidzokera manje kuti ndione kupa vanhu feedback kuti mari yakakwidzwa yemupurisa. Dare rakabva raramba kufamba zvikanzi hatisiri kuda izvozvoba, tiri kutanga tada first nyaya yekutanga ndiye tiri kutanga tada iyo. Saka ndikati aiwazve hamudi nyaya yekutanga pamusana pekuti takataura nemuridzi kuti iyoyo ndokundogadzirisana nenyaya iyoyo. Kana zvaramba tine kwatinoziva kwatinoenda, hamuiti kuti force up. Saka yakangoita hoho ndobva kwakubva ipapo nyaya haina kuzoenderera mberi. Ndobva kwakubva ipapo 2 days or 3 days ndopatakaona pakuuya samu. Baba Peshi tipe itinzo Tingabe kuti nyaya yakuitika zvakaitika zvishwani. zvipi Taura zvakaitika vachinge zvivi zvakaitika. Zvakaitika ndezvekuti ndakafonera mai ava. chii chenyuma yawo Turoti igirlfriend. Saka ndavafonera ava vakanditripa maipeshi ava. Saka zvabuda pafoni pavo ndo mabudira zvakaita. pamatanga hoho Hatina kuita hoho, ini ndaitorambidza kuti musaende ikoko. awo achiti ndoda kuenda ikoko. Achiti ndoda kuenda ikoko. Saka pamazoita sei? Maipeshi wakaenda kuna sabhuku kuti sabhuku tibatsiro kuti utaure neava kuti zvavari kuita zvinodini hazvinaonaka. Saka sabhuku havana kuzogona kupedza ikoko. Mane nguva yakareba zvakadini muri kudanana? 5 months. Mune 5 months muri kudanana. Mapeshi tipe itinzo pamusoro imhete pamusoro ndina baba vangu vari pano pamusoro ichiranda hamene kuti muda kuti ndikubatsire pekuti nditi chokwadire kuti vanodanana kana kuti ndezve 5 months here. toda kuti mutitsanangurire noise yamurunzi makaita. Noise ndakati muwanganiswa 26 April makuseni baba vaibva kubasa kwavo kwavanochengeta pachikora makuseni. Tararisana zvakanaka, hatina kugona kurarisana zvakanaka. Inini maaudio angu ndaanawo bva ndati imimi muri kundidaiso nenyaya yamaizviko here. Akati maizviko aita sei? Akuita sei? Maizviko innocent person, haana chaanoziva, haana chaambokukanganisira. Wanzwani? Ndikati inini munhu andanzwa naye hamunei naye, but inini ndiri kuzviziva kuti ndo nyaya iripo. Isu tiri kuvhiringana panapa pamusaka pamaizviko. Iwe wanzwani wakafungidzwa kuti ndiri kutamba. Ndikati bufonerei maizviko mumutauro kuti ndakuya ikoko. Ndadzoka mba ndapfeka ndabuda ndakubuda awa bva wandibata kuti usaende. Ndikati ndisaende sei? Ndati bufonerai maizviko ndoda unomuudza kuti zvamunotarise ndiri kuzviziva ende ina ndisafi pamusaka pamaizviko. Ende ndakasafa enough. 5 months dzauri kutaura ikunyepero. 5 months dzauri kutaura ingano. Chii?
Saka inini ndati ndoda kuenda kwamaizviko takazvuzvurudzana shuwa. Ndikazvuzvurudzwa baba peshe akambosara vaazotera. Ndakamutsa manext door wabanza. Ndikazvuzvurudzwa zvekusvuka kumusana. Zvekuti kubva musi wa 26 April kusvika nhasi. Dai takauya musi wacho kandaba ndaikufukurira. Nebhurukwa racho rakatsemuka rakapfeka rari new and tight. Rakatsemuka. Ndotozvuzvurudzwa pamatombo ekubva padanga pasekuru kutomba apa kudai. Ava chinditi ndidzokere ndisaende kupi. Inini ndakazogona kusima vanhu vakabata wanga waripo kana wana wangu wanotoenda kuchikoro musoro. Yanga iri Friday ndinyatsoziva. Wana wanotombogona kuenda kuchikoro. Inini mbva wabata sekuru kutombo zvawatsanangura shuwa wakamuka. Sekuru wauya kana urundinzwa mai pechi ndinzwe handei kumba totaurirana. Iva chida kuti tipinde pamba basi sekuru sabhuku. Ini ndakusvika parodhi pasabhuku ndakana mhanya. Ndapfuurira kuenda kwamaizviko. Ndasvika kwamaizviko ndakati gogo maizviko ndauya. Maizviko iwewe urufamba uchinditi ini ndiri kunyepera. Urufamba mai peshi ari kunditaura kuti ndidana baba peshi. Nai inini ngadana baba peshi kuti ndinopenga. Inini atori mashura muri nditaure. Manzwani zvese izvozvo munhu wenyu amuritaura iye achakuru ndikati maizviko munhu wangu ndiwe. Manzwani munhu wenyu kuti ndodana baba peshi ndikadana baba peshi kuti ndinopenga. Ndoshiya zuva kuti nhasi akubvuma sei kuti hundi akupenga nhasi. Saka inini ndabvunza ipapa nhombo chanoizi naye takasimuka taenda kwasekuru kutombo. Sekuru inini ndauya nyaya yangu iri pano. Inini ndatambudzika namazviko kumba kwangu hakusina rugare. As such hakuna mufaro. Inini handisisi chinhu nababa pechi pamusaka pamaizviko. Ndaizviziva kare ndichinyarara hangu ndisingadi kutaura. Ndaizviziva kare ndichitsura kubva wana kana kungoti hazviyokiba kana nevillage vanozviziva. Ewo maizviko yatouya pasabhuku. Imimi mazviziva sei kuti adana baba pechi umbo hwenyu ndehwenyu ndikati umbo hwangu ndinawo. Uri paini ndikati mwana ndipe foni yangu. Ndatekenya foni yangu wakanga waripo wakanzwa. Bvabvunzwa maizviko zviri kutaurwa ichokwadi ere? Ehe. Musi iwoyo wanga amondirambira kuti ndinopenga ere akazobvuma kuti ehe. Ndofunga amene pamaminutes mashoma upengo hunenge wanga wambotiperei. Akazobvuma kuti ehe. Zvese zviri kutaurwa mufoni izvo ndizvo ere? Munhu akafambidzana baba pechi kubva rini? Vataura zvemwedzi yawo yavanotaura yekukunyepera iyo. 5 months. Ipapa haana kuti 5 months ba. Ameno zvaakataurawo zvekunyepa ipapa. Ewo. Sekuru awa chandakaona chawakabvunza wakati muri kunyeperwa ere zviri kutaurwa pafoni apa. Hatisi kuda kuti muzoti mangwana ndakamanikidzwa kana ndakashishidzirwa. Muri kubvuma chokwadi ere zviri kutaurwa. Zvikanzi ehe. Ndimi chokwadi maizviko maitaura ehe. Hapana chaakaramba. Ewo sekuru pakaitika zvakaitika. Vazoti tisangane maizviko bvanzi ngaenda atora wabereki wake pachigumi as such akanzi ngaenda atora wabereki. Ndiani aimuti ngaenda atora wabereki? Nasekuru. Maizviko kana vakaenda nekusaenda ini anozoziva mhinduro yekutora wabereki. Sekuru vakazouya vakati kwamaizviko kwanyorwa tsamba wabereki watova kuti musatonge mwana wangu ndisiripoba. Timirirei tiuye. Kati sekuru aiwazve inini handiti makataura nyaya yekuti wabereki wenyu vanofanira kunge varipo. Inini wabereki wangu wanga varipo wakauya. Hanzvadzi yangu yakauya nemunin'ina wangu akabva kuChipinge. Vakauya kuti vanzwewo nyaya. But wamaizviko vakaramba kuti musatonge mwana wedu tisiripoba. Waibva wanzi wanyora tsamba sekuru chigume movheti pa6 apo. Akanzi ndiye anyora tsamba. Saka vazoti tazotaurirana newakomana wekwachigume wati tirumboenda mafloors. Saka timirei tozoya futa mafloors. Tizi tososangana Chipiri yanga ya Friday yapera ipamberi yacho. Chipiri chacho takanomirira na shuwa zvotora sekuru vakabva vaenda unamo. Vaenda unamo vanhu vedare vakauya Chipiri tikaswera tiri pamuonde. Maizviko akabva afuma kuenda. Ameno kwakaenda. Sekuru vachibuda maizviko akaendawo. Chipiri anaoneka banga asiripoba. Ameno kuti 1 week 2 weeks 3 weeks ere maizviko akazodzoka sekuru vadzoka kunamo. Maizviko ndo paakazoonekera. Maizviko auya inini nekurwadziwa nepfungwa dzangu ndakaenda pamba pamaizviko apa ndasvika vandadai. Maizviko ndauya anga ane chikwereti changu. Maizviko ndauya handina kuurira nyaya yekuti musadana baba pechi ndati dana naye straight kupfura madana neramaita asi ndoda mari yangu. Zvikazi mari yenyu handina. Chichi ndikati maizviko imimi musi wedare sei makazoenda makatiza musi watazitidini tienzaniswe. Zvikazi kana sekuru kutombo vakagara apa vanombondiudza kuti kune dare Chipiri. Saka inini sekuru vakatoenda unamo vachizviziva kuti ndoenda mhiri ndakaenda kobata maoko emwana wamai wangu Chichi. Sekuru vanambondiudza kuti kune Chipiri ndaizotiza dare kuti ndinopenga. Isusu takaswera takagara sekuru vatiti munosangana Chipiri. Uye akaenda achiti sekuru vanga vari kuziva kuti ndiri kuenda uko. Chipiri chacho anga asiripoba.
Saka takaswera takagara ipapo padare shuwa. Maizviko hapana atinomuona. Tiri ipapo padare nevanhu vanga varipo nekomiti yanga iripo. Munhu akanga aziri kuuya kudare anga ari chairman weku-village 6. Inini ndakakumbira ndikati vanhu vekumba kwedu vakuda kuenda kuChipinge. Saka zvamuruti tozomira sekuru. Sekuru akafonerwa sachi. Sekuru akati saka kana pasina maizviko wacho ndimirirei nyaya tozogadzisa ndadini. Ndadzoka. Ndikati kugadzisa madzoka ndiko but inini vanhu vekumusha kwedu vakuda kuenda. Madisunungura kuti ndinonzwa hangu kuti vanhu vekwaChigume variko here kuna chairman atinoenda kwaChigume but takaenda kwachairman weku-village 6. Tichinoda kotaura chairman kuti isusu tatakamirwa vanhu vekwaChigume saka toda kuona kuti wakupi. Zvikoro zvanga zvatovhurwa ini vanhu vekumba kwedu munin'ina wangu akauya anga ane wana wechikoro. Nehanzvadzi yangu yakauya. Wanga waita 2 weeks wakagara pambapo warumirira 13 days 2 weeks. Warumirira kuti nyaya igadziriswe waripo wachinzwa. Maizviko anaoneka kwaChigume atinaona munhu. Chairman ubva atitiwo Chigume fani akauya panapa nezuro aiti ndikuenda Harare. Saka zvinoreva kuti vanhu vese avaironga marwendo avo isusu tiri murima. Saka tadaro tisina kuzoona vanhu takazosvika kuenda ku6 ku2 uko kunoona vanaChigume. VanaChigume ubva vadaedza kuti takasvika vakatozarawo imba. Vakati isusu tazonzwa kuti odhiri wacho haako saka tinouya kodi. Isusu tazwa kuti odhiri wacho haako ba. Ihanzvadzi dzaChigume dzo. Zvikati isusu hatigoni kuuya mhosva dzaChigume dzamuri kutaura dzarema dzakuda baba isusu tiri wana. Saka zvatoita imimi. Chiitai kuti isusu tiende kotora baba kutanda uko. Wakatomboedza kufona tiripo foni dzikaramba. Mukomana anga aripo kwaChigume ane bike akati inini ndakuchera baba kutanda asi muchandibhadhara mari yangu yefuel 4 liters 2 liters kuenda 2 liters kudzoka 2 liters iyo shuwa tisati tadzoka tichingobira nyang'ombe mukomana yakafona zvikasi ndasvika kunoana baba taura inaona baba. Vana baba Chigume wakati nyaya yodhiri tainzwa. Kunoka hakuna odhiri. Isusu pamba apa tatanzwa kuti abira mbiri kwaana baba. Zvikasi kunoka hakuna kana function yaari kutaura kuti kune function. Hakuna ba. Takafonerwa titori nevamwe tichibva kumhiri. Tapedza sekuru Chigume uya abva kutanda uko akayomba kwangu vasunga mari yake yefuel uya ndini ndakambhadhara mari yangu mari kwete yababa peshe. Vandambhadhara ndakabhadhariswa nawana Chigume inini. Tikubva tamira kuti sekuru zvawachabvawo kunhamo wacho yachizoti uyai ndikuenzanisei. Handina kuzonzwawo sekuru kuenzanisa kana sekuru zvauri kutaura zvekuti ndakavati yananai pedzerana inini kana kuti makatonga dare ndisiripo ba pedzai semaekera makati inini munzeve wemangu handina kuzvinzwa ba ende sekuru havana kumboonana neni tichitaura nenyaya iyoyo sinzi pavabva kunhamo. Tagara kubva ndazongonzwawo kuti nyaya yaKwaMushonga. Nyaya yaKwaMushonga aendesai nyaya yaKwaMushonga ndiwani? Inini handina kuzoziva kuti aunza nyaya yaKwaMushonga ndiani. Baba Samoni rauya ndikati baba kudara handiendi nekuti hapana kunzi mai Kefasi nemukadzi. Pakanzi baba Kefasi mutandi. Saka inini pavakazoti sondo rinouya manzimu uye musi wa2 imimi nekuti manzimu uye maamusiripoba. Ndosaka nhasi mawana ndauya. Alright. Ndo mafambiro akaita. Mafambiro anoita chiwanhu chedu mapeshi. Ndechekuti mukadzi kana akabvisirwa mutete nemurume mwana wemurume imimi ipo papo mukatadza mukapara mhosva imimi wabereki wenyu havasisipa unongouya hawo kunogara kuteerera asi muridzi anofanira kupindurira mwana weuyu. Muri muona ndiri kunongedza uyu Sifa Simutando. Handisi mwana ayo masoko ekutukanaka ichi uyu odhiriwe kana akabvisirwa mutete naChiwai amaikwanisa kuenda kwaChigume ari mumaoko maChiwai. Muri kunyatsopanzisa here pandota? Inini ndo mafambisira. Saka kufamba kwamaita henyu kuti wekwaChigume ngawauye titaure maipedza nguwa. Munhu anofanira kudiwa panapa ndi Chiwai ndiye anofanira kudiwa panapa. Imimi makaringana timu yenyu Mutande aripo, mai Mutande aripo, Chiwai ndiye anofanira kunge aripo. Opindura. Muridzi wemukadzi. Ndokuti nyaya ipereke. Uyu akakutadzirei ka uyu odhiriwe? Makatadzirwa? Haana kutitadzira ba. Uyu haana kunditadzira ba. Akaita se? Akandinatsira. Alright. Inini ndini ndakatomutadzira, ndakawatadzira vari 2. Inini ndini ndakatomutadzira. Makaongorora zvinhu zvavo. Inini ndini ndakatowatadzira nawo mutadzira.
makaongorora zvinhu zvavo imi munoitire basa rekuongorora zvinhu zvavanhu imi handinawo yako yasadza kwamutandi vanhu vari kuita zvinhu zvavo meta handinako yako yasadza kumba kwedu kunotoyiwa kudarika kwamutandi handinawo yako yasadza basi saka handitadzi kuongorora because handinawo yako yasadza and handinombouya ndiriwo girlfriend ndichibva somewhere wanaonditora mustreet ba kana unditora ndichibika pamba peumwe munhu ba wakabvira unditora ndiri musikana zvinonzi mhandara awa baba awa ndiwo wakandibvisa mhandara saka handitadzi kumuongorora handinoya ndiri mbana ba and handinoya ndichibva pa next door ba makabva pamba kumba kunotodyiwa sadza rakadarika rekwamutandi akakunyangadzira nyenge ndekuti isisi tiri kuneta kukwera masabhuku kuombera kuti mvura inaye tiita kugoda mane kugoda maguwetse kuzara nemhamba yekuti teka asi mvura iri kuramba kunane pamusana penyu munonge muchiswera muchinyangana musango pedu isusu inini ivavo wacho ivavo kwete mimi makaongorora pati saka todini Jose aramba kuuya todini kozi Jose takawirirana kuti anofanira kunge ari panapa akatobvuma kuti he ndinouya achitotaura kuti vanhu vaitonga mhosva yangu inini vanhu vaitonga mhosva yangu wakapinda mumba mangu futi asi vari kutonga mhosva yangu ndinonzwa hasha ndozvanonditaurira Jose Jose dzitori shoma pane dzandinadzo saka todini vanhu vakakutomba ndamboona senge makapedza ari kupi makapedza ari kupi ari pano makapedza uya kuno chumba makapedza wapwera wako kuti waite seya ndio saka muripo aiwa kupfunzana ka wati ndingabva ndazive zvese here imi maona zvikuruka kubva apo makaberekwa kusvika nhasi isu tatozvitumburira padumbu kaisa hamusi kunzwa akurayirai munofunga nepenyu panhasi asi haurekeri kutaura baka unongopotsera masoko zviri kumunhu kuzvisarudzira kuti iri soko rinondiraramisa here kana kuti rinoita sei makakura makapfeka umu tichanzwiba vana vemazuva ano taane tekinoloji ka ndokufumuka kwabva kwakaita kunzo nyaya iyi handiti mainzwa ritaurwa nawapwerere wapwere wari upondana muvhireji wari utorerana varume mukadzi uyu ari kutora murume uyu maichihwayo ari kutora murume uyu mapeshu so wari kubvuma kuti tine 5 months batsi tiri kudanana asi mapeshu ari kutaura kuti aiwa 5 months ndedzekunyepa ndakasozviona kare zvinhu zvichiitika zvasi ndandiri kunyarara hangu asi waridzi webhendi wari kuti tine 5 months basi tiri kudanana wari kunyatsoziva madheti kuti 5 months tingadini shumba wari kutaura kuti tine 5 months tiri kudanana kawabude pachena zvakatanga sei zvane nguva yakadini nekuti mararamiro iwayo hatina kumborarama zvakadaro ende hatitarisire kuti zviitike nekuti zviri kufumura nyika tiri kudzidzisa unhu chiremera chamai nababa hachizoonekwi saka kubereka kwedu vana kuri nhando muri zvinza zvitaura nabhukumeni masoko makura hanzi makanyora papi kuti kutanga nhasi tisvike nhasi 5 months tiri kudanana
makazvinyora papi mimi kuti muri ngotaurawo henyu kuti zvidarike fembera nini fembera hazvina kunyorwa basi mushuru unotozvitondera bozi zvakafanana kuti Akatanga mumwe ipapo ndiani. hanzi nabhuku mene akatanga umwe ndiani akatanga umwe kuti ndiri kuda ndiani Pindurai wano, pindurai. Muri kubvunza ndibhuku mene. Akatanga mwe ndiwani? muri unonoka kupindura Pindurai kana ada onzwa ono ndibhuku kuri mene. uitai kuti kavara toda kuita Akatanga mwe ndiwani? akatanga umwe ndiani Zvakurema kutaura, asi magona 5 months. anopotanga umwe ndiani kada ari murume nemukadzi atiti murume ndiye anotanga kupfimba kana mukadzi mazuva ano Kupfimba kuti anopfimba musikana ere kana mukadzi mazuva ano anopfimba murume ngo mukadzi chaiche kupfimba murume kuti ndiri kuda kurara mese makarara mese kangani makarara mese kangani manzi akatanga umwe ndiani matadza kupindura makarara mese kangani Taura yenyu padare apa, taura yenyu makarara mese kangani. Adaidza dare ichiwai kana kuti ni mutani. Muri dare ndiani ari kutaura. Ndakanyengerwa mukadzi wangu ndiani. makarara mese kangani Amkira ziba. ndine handisuziva hamuchaziba kuti makarara mese kangani akana kuwanditsa basi kusaziva kuti kangani kada kuti aurekodhiri kuti nhasi hamuzorekodhi bawe kanenge kakawandisa Akawanditsa. makarara mese kangani Kari kashoma, chari kashoma ka. Mungotaura one time kuti ka2 ka3. murume nemukadzi mungowerenga kuti tarara kangani wanenge vari murume nemukadzi Aiwa wambotadziba, ndona usingambotadziba. Zvekubiridzira. kana zvinhu zvokubiridzira baizvi 5 months buya. Mwezi mishoma shoma. Mwezi mishoma shoma inomboda mwezi 5 months you 5 months. Aungambotadzi kuti kwakarara kangani. Ichi chiwayo murizi akatorerwa mukadzi ari kuti chii. Nokuti kana watorerwa mukadzi hauisiri murume wadererwa kusvika kwokupedzisira. Kutorerwa mukadzi. Chiwayo ari kuti kudii. Nokuti ndiye achaisa mutongo wekuchema kuti ndakatorerwa mukadzi. Ndakapazirwa imba yangu handisiri munhu. Nokuti kana wanenge wari kumwa mhamba unoti uyo akatorerwa kandiyeka uyo akatorerwa mukadzi. Kana wamai wamwe vanobva vanzi munachenjera auya anoita basa rokutora vakadzi vewanda. right zvatinoita panapa nhasi sezvo chiwaya asina kuuya isusu sedare taakuiti isusu imi michidzoka ikumba madzoka kumba munogara henyu munonakirana henyu mupfurira henyu mberi nezverudo zvamuri kuita muri kunzwisa shona ndiri kutaura mupfurirana henyu mberi nekufara henyu uzi murume haana kuuya saka isusu hatikwanisi kukombolena sedare kuti nyaya tainzwa kuti baba Upeshi neuyu Mazviko wari kufara hawo munyika waita sei handiti kwatiri sedare zvajeka asi hatina chaji yatinokwanisa kuchaja iwe mutandi izi ifi mukadzi uyu ndewedu mukadzi asi wedu so chatiri kurwisa ipopo apa ndechekuti mudzoke kunogara murunyarara musarowane musapondane mapanzwisa mudzoka yenyu mogara murunyararo kana muchinakirana monakirana murunyararo
musarowane because isusu tiri mapeace officer tinochengetedza runyararo munharaunda. Mungagone kuita secret muchipondana secret asi isusu hatibvumiri kuti mugare muchidzingirirana muchimhanyisana. Rimwe shoko randoda kutaura nderipi futi? I think ndizvo izvozvo zvekuti dzokai munogara murunyararo. Zikatora nguva yakareba pasina kuuyana nesu, wakazoita munhu anongouya wotsamwa ari pachivayo kuwadzana kana kuovhiwa, imi mambobata-bata nyaya yangu. Mangwana rinouya risina kuita gwara-gwara, saka taifunga kuti mukaenderera mberi muona machira amunoita kuti chiwayo asungwe nedare wopiwa time. Uchida kana usingadi haufaniri kushora dare nekuti hauzivi zvawadaidira. Woiswa mutongo kana kutumirwa mapurisa shumba chatisingakwanisi isusu chedare sedare ndechekumanikidzira vanhu vanenge vachida kuita chiwasu, vanenge vachida kuti nyaya dzisabude pachena. Isusu sedare hatikwanisi kumanikidzira isusu as if ndisu muridzi wemukadzi. Because mukatarisa vana kutombo vanga vasingadi kuti nyaya iyo iwuye kuno. Ndokusaka mambobvunza ndapaiginwa wangu kuti muridzi complained ndiani. Ndapaiginwa wangu ipapo handina kukupindurai, asi ndapaziva wangu kona yenyu yamuri kubvunza. Waingoda kuti zvinzi zvirimo muvillage zvisabude pai. So hapana need yekuti mubvunze dare kuti saka zvamabata imimi nyaya iyo zvamaisira panzira ichaitwa sei, because hapana munhu akambouya achikomborena kunoku kuti nhingi andiitira zvakati. Asi idare rakaziva kuti kwakutombo kuri kuita kupondanwa kwevanhu, ende zveshuwa pakaita kurowana kwevanhu. Manzwa kuti pakatsemuka bhurukwa remukati, skin tight, handiti? Manzwa kuti musana wakasvuuka. But munhu pachimanyika anobvunza kuti nyaya yakaunzwa nani kunoku. Handimukona. Saka isusu sedare hatikwanisi kushanda mashandiro akaita seiyaya. Isusu nyaya inoda munhu akombolena. Even iye chiwayo wacho anenge achitoda kuziva kuti akaendesa nyaya kwamushonga ndiani. Pamwe ari udake kuti mukadzi wakaramba achikwirwa. Business rake iri. Ari kutotuma mbocho dzekwakutombo kuti mbocho imimi rara henyu nechi nemudzimai wangu. Business rake pamwe zvinomupa something mumba make. Ane cheuiri chaanowana pakuti mbocho nhingi samusha nhingi kwira hako, iwe nhingi kwira hako mukadzi wangu. Handiti mukatarisa nhoroondo pakataurwa namai ane anonzi mai anewe mai chiwayo atoti murume wangu ndiye akaita kutanga kunzi ndiye akarara namai aa. Iwo makwari musango manotadza kuruma sei. Hanzi murume asina kurara kana uchirumika unotadza nei kuruma. Hanzi murume asina kurara nemukadzi uyu ndeuyo badzi. Hanzi watatu uyo mudhara uyo akaverengwa ndiri mudhara Filipo nani futi. Hanzi watatu basi. Hanzi 3 badzi warume muvillage. Handiti? So mhiko dzake murume uyu, because kudhara mazuva ano ndipo taakufumura chiwanhu chedu. Kudhara kwainzi munhu kana akaromba chikwambo itsvimbo yake yababa. Handiti? Saka mhiko dzake anogona kunge akaenda kobata-bata kwaakabata-bata kunzi mukadzi wako anofanira kurara nevarume wakawandisa kuti zvinhu zvifambe. Handiti? So hatidi kufumura mhiko dzevanhu tichimumanikidza kuti uya kudare mukadzi wako ararwa nevarume 20 kana kuti ararwa nemurume 1 iye asuruda hake kuti zvinhu zvifambe. Hatikwanisi isusu sedare isusu. Hatikwanisi kumusunga kumumanikidza because Jose ndiye aifanira kuita complainant. Handiti? Kuti mukadzi wangu aita sei? Abatwa. So haana hake, haasi kuda hake kuita izvozvo.
Saka turi tarume kwa kutombo basa iro. Endai moite kawara karikiriki. Zvinhu zvifambe. Hasuda umangara. Basa iro mukadzi uyo musvinuyo endai moite basa kuvillage. Zvinhu zvifambe. Pamusoro ndaombotaurawo. Muda kutaura kuti mazofunga kuti makarara mese kangani? Ndipoti chiri papa. Ndino zvandoda kutaura. Mate. Pakunzi zvanzi izvoni varume vese ndakarara nawo muvillage ini handizvizivi. Imi murungoziva wani basa. Handiri kupomerwa mhosva yandisiri. Kana zvataurwa kwanzi vanhu vekwachigume vakati hatui nenhau yekuti odhirava apa. Inini baba wangu kana sekuru waine tsamba wakaninyorera tsamba wakati hanzi izvoni isusu hatui kudare ikoko kana chiwaya asiri yauya uzokomblena nyaya. Asi inini zviri kutoninetsa kuti kwanzi wakanzi inini plus pakaenda awa pakanzi chipiri inini date redara nauriziva ndakaziva zvetsamba ini ndakaenda ndanobata maoko amama wangu akashakirwa nemwana. Izvo handisi kutombozviziva zvokuti kwanzi kwakakwine dare chipiri handingamhanye dare here. Wekwachiguma wakapindura zvakanaka. Handimhanyi dare bainisekuru noti kana munhu wakadza ndingamhanyi dare ndichenda kudare. Saka munoreva kuti sekuru Sabhuku akatigarisa isusu chipiri era achiziva kuti uyu apo ba. Saka muri kuti sekuru uyo anga ari uchiti mimi munoungana chipiri uye asi ruziva here. Mukadzi waticha chiwaya akataura pa hauna kupindura ba akataura pa ari mukadzi wa mfana wendiwani ticha uyu. Akataura pakati ndiye murume wangu ndiye fetu kwaona panoti William panoti munhu ini baba boy ndiye akatanga kururana nemunhu kuti ere pfuma yachiende baba mukadzi uyu. Sekuru wacho handivaripo. Right. Isusu takudhisimisa nyaya iyi mudare medu. Inini ndiri kukumbira wangu taura. Zvandiri kukumbira kutaura ngezvekuti inini mutandi akakanganisa mumba machiwai. Akapinda mumba machiwai. Kana mai ava vari nechokwadi chekuti mutandi ndiye akapinda mumba mawo ende ndiye akavakanganisira. Ndiri kukumbira kuti mai ava vanorongedzewa uye tigare kwamutandi. Nhasi mondipa vanhu vanondorongedza uyu kana achiziva kuti akararwa namutandi chete. Auye tigare kwamutandi because tiri maikuru namai inini. Inini mumba mangu handina mufaro uyu akasunga murume uyu kumakwedu hapana. Saka inini ndiri kugarira sadza kwamutandi. Handiti inini ndiri kugarira sadza kwamutandi zvese zvaari kutaura izvi. Hatinogarisani zvamunotaura kuti kwai endai modanana stereki. Mubvunzei wapinzei mumba momo iwo wakapinda mumba momo noti hawaitere. Handigari sadza kumba kwedu kune sadza ini. Saka ndiri kukumbira mutipe vanhu vanoperekedza nhasi. Anorongedze tinogara kwamutandi. Iwe Bookman. Sabu. Tati nyaya iyi haina mumhangari. Handiti? Ava vari kutanga uputika nhasi kutaura. Handitika? But nguva dzese idzi wanga wasingatauri ende wanga wasingadi kuti nyaya iyi isvike kuno. Inini ndaisaziva kana uri mumba uchirwara riri dambudziko rauya kana muri 2 inini otherwise nemurume anenge achiti problem ndiwe manzwa. Inini ndaisaziva kuti ndo nyaya ndaingoti otherwise kurwara kana kuti kuchembera hana size neni bawo ndine 51 years manzwa. Iyo baba vakura wawa vane 60 chakuti inini ndaizvibhiliva kuti otherwise zvakuitika izvi kuchembera ndisizwa kuti kusungwa. Saka handigari sadza kwamutandi mai vangu varongedze tende kumba nhasi. Handigari sadza kwamutandi ndakauyawo kunogarira murume. Handiti murunzwa. Mwana wangu mudiki ane 16 years odiri mwana mudiki uyu. Handigari sadza kwamutandi. Ndainyarara ndisingapumhani naye because ndaita otherwise kunde zvokusangana nazvo. Ndichingoti kurwarawo ndisikuziva kuti ndakasungwa. Handisungiri murume uyu achikwirwa every day. Bhuku reseriwa ngaakunongedze kwachivai wasingazivi wakarara naye. Kana ane chokwadi chekuti mutandi akamuvhiringidza akaputsa imba yake ndiye ega wakarara naye. Nhasi tichibva panapa ngaende togare kwamutandi. Full stop. Handina kuuya kuzovinga sadza kaini indobva uchipinge kaini ende kana mishonga yacho yake yaakasunga naye murume handi kuti kuchipinga hatizivi mishonga ba ndaisada kuita chakaipa ndaizviziva kudhara dai ndakada mugadzira ende ndikada mugadzira uyu munozopupura imi ndaisada hangu kuita chakaipa ndaizviziva mubvunzei ndaimufonera uyu ndakatombomufonera patanganya ndichimubvunza iwo wakatengerwa grocery message yakaita mistake iri papinda mufoni mangu mari yechichi yaipiwa mari yekutakura huni ndichinyayara hangu ndaisada kusauya kwangu last week nasingadi kutaura ndandisingadi kurwadziwa kana munhu arwadziwa anofanira kutaura ndakarespecta dare nasingadi kuuya panapa kutaura zvese izvi
handidi odhiri ngaarongedze nhasi tiende kwaMutandi kwete kuti kwaendai mogare zvakanaka. Inini ndauya panoende imi maitora nyaya nekuinzwa sachangamire muitora moti kwaendai mogare henyu mudanane. No, handina kuvinga sadza kwaMutandi, ndakawinga yanomonani mukadzini. Handinobva pamba pemunhu futi. Hana udanana nende akadane ndiri house girl. Hanodanane ndiri pamurume pemunhu bai. Kuita imbwa yare inokwirwa nemunhu wese. Ngaanongedze varume kubhuku kwedu wasina warara naye. Muti handidi urarwa ndakawandisingadi urarwa bai. Taiti nyaya haina complainant. Ende taiti akaunza nyaya kuno kundiani. Kana mune zinhata pinzai kuzinhata kumende kunzwa. Kuti nyaya ende kwamushonga ndiani akaendesa chi? Ndo pane nyaya. Saka tata kuidismissa. Wozi nyaya kana isina complainant. Dare redu harikwanisi kupfuurira mberi tichizviita isusu ndisu watongi ndisu tiri kukombolena futi hatikwanisi. Saka mai wava kutaura manje kuti ndakasungirwawo murume wangu. Mutsanayo ndi wasungire murume munhu? Handizvizivi, handambobvira ndambosunga munhu kana kubata mushonga handinambobvira ndabata. Saka zvisufaya sei mumba? Handisi kutombozvizivawo kana paina vanogona kuvheneka vatinongovheneka. Mukadzi ari kuti hamusonyatsa kufaya mumba zviri straight. Kutaura kukutsago. But ukaona mukadzi akutaura zvakadaro kuti mumba mangu mune leki yebonde. Wakutaura kukutsago. Asi nhai iwe mbewa. Uri kutaura kuti kutaura kwekutsamwa mukadzi angataura kuti skin tight yakabva yabvaruka. Yakabvaruka ere skin tight? Yakabvaruka muri kuita sei? Ayo baba apa ndakandiri kudedza kuti mubata kuti ngaadzoke kumba. Muri murambidzire kuenda. Usikuona kuti yange rimoswa ere. Yange rimoswa yei? Kuenda kuhondo. Ayo angasi kuenda kuhondo angadonyeza kunyatsa kunzwisisa kuti murume wangu zviri kufamba sei iyoyo nemurume wangu. Wakuri kuenda kuhondo. Wakuri kuenda kuhondo. Saka mapeshi sedare tikubatsire sei? Mundibatsire nekuti odhiri ngaarongedze auye tigare kwaMutandi. Muda kurongedza. Odhiri ngauye arongedze tigare kwaMutandi. Kana odhiri uyu Mutandi achiroora kuna Chihwai kana achinooroora kwaChigume, that is that. Ngauye vagarisane. Ngaarongedze. Odhiri ngaarongedze auye tigare paMutandi. bari Nekuti uyu ndiye akamukakana iri chokwadi chokuti ndiye ega haziwa mwarume ba. Ngaarongedze ndiye amuputsira kaumba yake. Ngauye agare kwaMutandi. Warume kokutomba uri kupi? Warume kokutomba uri pa? Wakarara namai avo wanga? Wakarara namazviko wangani? Simudzai maoko kuti present tiri pano. Wakarara namaizviko wangani? Simudzai maoko. Wasinoorora namazviko simudzai maoko. Wari kubecha kuti unorora naye, uri kubecha. Tavana. One, two. Sika kometa. All right. Oh. Ndondiroera pamuchinjiko ndakarara nebhuku rese. Kana ndakatadza ndisi kuramba. Zvekuti kwanzi ndakarara nebhuku rese ina handizvizivi. Makarara nowangani? Mutandi basi. Makarara nowangani? Mutandi chete. Makarara namutandi chete. Ambeni zviri kutaurwa izvo vanhu vanopupurawo kuti makarara makadziirira here kana kuti makarara makaita? Tatakadziirira. Mamakadziirira? Zvekuti tikakuti muri 3 endai kuchipatara muri clean? Tinoenda. Muri clean? Sure. Tikakuti endai kuchipatara muri 3, sure. Tinoenda. Nai Mutandi? Munoenda? Oh, mairara makadziirira? Maisanga nepi? Kumba kwani? Kwani? Kwao. Kwachiwai. Saka yekusungwa iyi hatichazivi kuti tididini manje. Hai yekusungwa iyi yakutoda vanoongorora nekuti ine handambobvira ndambobata mushonga kusunga munhu. Maiita straight love iri straight. Ndakabata mushonga aiwa ngaiongororwa kana paina unokwanisa kuongorora. Kuti kana ndatadza munhu mondoroerwa pamuchinjikwa kuti wanzi warume wese webhuku rese ndakamborora newarume webhuku rese ere.
Arara na mutandi basi. Tega. Bookman todi. Hazvina nebasa mukadaira initi muchimbourira hazvina basa daira. But pane dzimwe kadzinokura kai kusungwa imanje. Yekusungwa itu murume asisuru ufaya mumba manje. Mbazadhakwa. Zvakuda ng'anga kai zvidze kusunungura murumo. Kuti anyatsa kufaya uyu mukadzi ari kurwira kuti mumba mangu amusina bonde ndine 51 years but handisina bonde nemurumo. Ndaifungidzira kuti kukura indozoti murume akuri bani mukadzi ndiye anodi. Mukadzi ndiye anokura murume akuri ba. Kana murume kana 90 years 95 years angatoda mukadzi. Asi mukadzi akangosisa 60 years 65 years. Saka ndiri kutora nguva ndisiri pa decision because ndiri kufunga kuti ng'anga inotibatsira kusunungura munhu uyu kuti iye ari kuti handiri kufaya. Muri kufaya kamba? Ari kufaya ari ikoko. Ikoko kwaari kana wari wese wanenge wari correct. Ati mukadzi ari kuti hazvisi correct. Mukadzi ari kuti handisi kuguta hazvi hapana moto. Hapana moto apo mukadzi. Nai zviri kufaya here? Mazviko zviri kufaya here? Handichatombozivi bani. Makapesera nini rini? Makapesera ita rini? Kare karini? Patine mwedzi mingani? 2 months dzatokwana. 2 months dzakwana. 2 months dzakwana musisiri kuonana ba? Zvakuda zinata kai kuti abatsire baba wako kufaya but iwe uruita naro shungu kuti urufaya. Sana kwanza wadhakwa mai utaura. Ngawaende ndaimotsvaga kupi kana kupi ndaimotsvaga. Zvakaendwa kare. Mati mukadzi wamutandi ungataure nemaere kuti kwazinini baba hapasine zviripo ba housewife yakafa but mutandi taura chokwadi kunga kwakanaka kuti ineine chokwadi handishine zviripo ba kana dari wangu mukadzi ungofana kutaura kuti hapasine zviripo ba ndibvuma kuti hunde handishine zviripo zvinongotiwe mukadzi wako unaye mumba arikubvira kutaura kuti itawo semaitira nguva itawo iwo kati kwake ayo yadona saka pamuti ndinozoenda kundotsvaka ndinozoenda kundotsvaka kunext door tiri kuziva kuti nini hapasina shafaya. Secret kumukadzi mukadzi ambofa akataura ukanzwa mukadzi ari kutaura kuti baba hapasisina moto ba mumba isikirete yemumba kai but mukadzi akuipfachura panapa iwe wobva waramba uri kuita nharo ndozvitaurwa neawa wobva waramba uri kuita nharo kuti inini ndine moto inini ndine moto zvataurwa namapeshe wazvinzwa ndati inini ndingazoende kundotsvaka umwere inini ndiziva kuti hatichafaiba aiwa kune uyu unenge uchiine moto kana kutoita 3 rounds 4 rounds unenge uchiita but mako to mai wabva afungidzira kuti wakura 60 something years wakura abva akusiya hake asi anenge ane shungu kuti asi murume uyo bva ndidaro here aunomunzwa here ari kutaura iyoyo register ka register rekurejista chauri uramba ndechipi ari unyepa zvotofaya mumba zvitoripo kwete iyoyo ane problem yei zvipi hakuna chisingataurwi padare hakuna wapeiri umu mumba umu ngatipinde mumba umu pane chisingataurwi baba padare pane dzimba kapa ngatipinde mumba padare panotaurwa zvese saka muda kuti aurambidzwi kutaura kunzi
izvo usataure izvo usataure, unofanira kutaura zvese zviri pamwoyo pako, ndokuti urege kubatwa nebp. Haufanira kumanikidza mukadzi kuti icho wataurire icho wataurire, muregere bp yake ndokuti iserere. Because akaregera kutaura panapa kuti tikugadziriseika, iwe oramba uchiita nharoka, muchadzoka unokwadzana kumba. Atikukwadzana nyaya. Amukwadzani, munogarisana zvakanaka. Ndina problem. Aiwa. Vale mukadzi akafufuma so. Vale mukadzi aukupenga pamukadzi. Kuti wewe utamba dede body. Mupane pade vakasara utakata kuti adosusuka kafanire. Arupenga. Utongopenga baba. Right, imimi manje ka chimbopinde mbomono kwekutumbu mese. Pinde mukitchen. Chisimuka mpinde mukitchen. Tombo ezikazipinda imumba. Kutombo village yese. Pinde mukitchen. Pinde mese unokwana. Munokwana mukitchen, mutakaiwaka yakakura maningi. Ai, zero moto.